Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tunodzidzisana mutauro wedu wechiShona. Nhasi tati timbodzidza maguta cities emuZimbabwe. Inini hangu saambuya ndichatanga kukuudzai maguta 5 cities. Asi imi vazukuru vangu ndoda kuti mugodzidzawo mamwe maguta. Sokuti maguta pane mahombe nemamwe madiki. Ini ndichakuudzai maguta makuru oga. Handiti? Guta redu rekutanga, capital city yemuZimbabwe, inonzi Harare. Harare ndiro guta redu guru, zvakare ndiro guta rine vanhu vakawanda chaizvo vanogara imomo. Tozoenda guta redu rechipiri rinonzi Bulawayo. Bulawayo ndiro second biggest city muZimbabwe. Saka ndo guta redu rechipiri. Guta redu rechitatu iMasvingo. Masvingo mazuva akare kare yainzi Fort Victoria. Kumasvingo ndokwatinowana Great Zimbabwe. Kune nzvimbo dzakanaka dzokufarira dziri kumasvingo. Guta redu rechina randichakuudzai nhasi vazukuru vangu iMutare. Kumakome kwaMutare vedu hapana nzvimbo yakanaka seMutare. Mutare ine makomo akazonakisisisa. Ndoguta redu rimwezve rechi4. Tozoti guta rekupedzisira randinoda kukuudzai vazukuru vangu iGweru. Gweru iri kurutivi rwakarerekera neBulawayo. Ndorimwe guta redu randoda kukuudzai. Mumaguta medu umu tichaona kuti munotaurwa mitauro yakasiyana siyana, sokuti vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya kuzoshanya nokuuya kuzoshanda, visiting and working mumaguta. Nokudaro maguta edu ane mitauro yakasiyana siyana. Saka ini nhasi ndakusiyirai chisveru vazukuru vangu. Chiudzai wana mai mamwe maguta andisina kukuudzai, sokuti achiripo akawanda. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe. Ndatenda.